Moto unotyisa wamuka wakabvira paSalim Mugabe Central Hospital kumahostels kunogara vana mukoti. Vanodzima moto vari kumhanya-mhanya kuti vadzore moto uyu. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaika vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. Moto mukuru wapisa imba yevana mukoti paSalim Mugabe Central Hospital, iyo inozivikanwawo seHarare Hospital. Mumwe wabvira uchipisa imwe pati yebuilding iyi masikati ano. VeCity of Harare vanyora paFacebook kuti pane moto mukuru wapisa nzvimbo dzinogara vana mukoti. Zvikwata zvedu zveFire Brigade zviri munzira. This has put the safety of nurses and the hospital's operations under immediate threat. Salim Mugabe Central Hospital ndicho chipatara chikuru chemuZimbabwe chinodzidzisa vana chiremba nana mukoti. So what's happening is because of fire is not known as of yet. Room yatsva it's a room inochengeterwa zvinhu zvinenge zvisashandiswe pano paHarare Hospital. Zvinhu zvisashandiswe ndo zvinochengeterwa imomo. Saka moto, they've managed to contain moto wacho. Fire Brigade vauya vareacta in time, mapurisa ari pano, so they've reacted in time, and seems as if pane pada kutanga futi moto, but let's see. Mumakore achangopfuura, vashandi vehutano vakaratidzira kushushikana pamusoro pemamiriro ekushanda asina kunaka, mihoro mishoma uye kusakara kwezvivakwa. Chakonzera kubvira kwemoto uyu hachisati chanyatsozivikanwa, asi vamwe vari kuti zvingangodaro vari vamwe vana mukoti vatungidza moto uyu as part of kudemonstrata, sezvo zvinhu zvisina kumira zvakanaka muzvipatara umu. Mhuri yeZimbabwe, munoiona sei iyi? Ndichazivisa zvichatevera.